Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mhinduro dzakanganire shumba ihongu pane zvamunoziva zvamusingazivi munongoti kwete asi nguva nemukana muchaipiwa yekuzobvunza nekupa zvichemo uyezve mibvunzo imwe muchazobvunzwawo. Makambosvika here mukati menzvimbo dzematare? Mukusvika kwenyu mukati menzvimbo dzematare makamboudzwa here kuti mukati medzinza rekwenyu mune mhepo inosimuka isingadi chakanaka? Nhasi ramunobata mukati memaoko rinoparara harina kwarinoenda. Chamunei mafunga kuronga panosimuka mhepo inoita kuti ingotakura fuma iyo ichingoenda. Ini ndinodzoka kuti munhu azvimonerere ega ndozvandinoita. Nyange mukapiwa zvivimbiso nevapenyu havagoni kuzvizadzisa. Mwana abuda apa mwana wekwana. Mwana wani? Mwana wangu. Wenyu. Baba wake varipi? Vanogara kuNyabira. Madi kufamba navo? Hatisi tese. Oh, maaudza here kuti muri kufamba? Handina kuvaudza nekuti havana basa nazvo. Oh. Muri kuzivawo here kuti mwana uyo anoteerwa nemhepo dzemukati medzinza rekwake? Handizivi ndozvatondisvitsa pano. Mwana uyo ane utenda hwakawandisa mukati menyama dzekwake. Kukura kwake haasi kukura zvine munhu ane utano mukati menyama dzekwake. Muri kuzviona we? Eh, tiri kuzviona. Vakasimba. Haana kusimba uyu, akangosimba panyama asi. Eka ndoo zvamuri kubvunzwa. Manyatso changamire vati kukura kwemwana uyu kune utenda mukati menyama dzake mbamatizi. Havana kuti hongu kana kuti kwete. Makunzi mukuzviona but ah tikuzviona. Pindirai mubvunzo. Alright. Pamwe rega ndibvunze necho. Mwana ane nguva yakareba zvakaita sei achirwara? Kubva last year. Ndakuzvimonirira dai. Tatati isusu zvamunoziva munoti kwete, zvamusingazivi munoti kwete, zvamunoziva munoti hongu. Saka zvamunoziva muchizvinyarara. Uye sunungukai. Unopindurwa nani? Ah, hanzvadzi sunungukai dare rine rakasununguka rinoitwa pachena harina chiya eh. Eh, kana muchida kuti eh, kana maitya kuti mozoona kuti hama dzenyu dzinozoti ha takakuona pauri pakamera uri kun'anga kana musingadi tovhara kamera mobuda zvenyu modzokera mashandiro atiteni munaziya ya handiti mazviona kuti saka chisunungukai musanyari ndoda kuti musunungutsanangurire kuti mwana hmm. uyu zvinhu zviri kumunetsa ndezvemukati medzinza rekwake ndosaka ndatanga kubvunza kuti baba wacho vari kupi uyezve makavatsanangurira here kuti muri kufamba mukati a handina kuvatsanangurira nekuti havana basa nazvo ndizvo ari kuteerwa nemhepo yemukati medzinza rekwake dzimweni dzenguva tingaite sedambe asi mwana achizosvika mukuparara Mwiri wake mwana wenyu vanhu vakamuona kudai akasimba kunze asi mukati menyama dzake hamuna kuita zvakanaka. Mwana uyu anogona kuparara vanhu makatarisa kudai so asi mukati muchidyika. Munopanzwa mbuya? Ehe mwana ndewenyu ndimi makamubereka asi kuti apone ndofanira kukuudzai chokwadi. Handifaniri kutombokutendererai kudai so ini handizvikwanisi. Nokutaurirai idi. Kuzosvika muchisimuka kubva kwamabva muchizouya naye kuno. Mwana uyo anopera simba munyama dzake. Muri kuzvinzwa? Hai, ndinotenda ndiani? Ndiani anonzi ndinotenda zve? Panodiwa hongu kana kwete. Ndinotenda handimuzivi. Wakambomuona? Ari kure, ari padhuze. Pamhene pamwe ari panze. Pamhene pamwe ari padhuze. Vamwe vanotenda kunyepa kurasika kwamuri kuita. Vamwe muri kutenda kuparadzirwa mwana. Tichazviziva. Mune vana vangani nababa? Angori one. Makaroorwa? Mukabisigwa fuma? Ah, handina. Nababa wemwana? Haa ndezvekungomitisana tiri kuchikoro akabva azoramba zvake pamuviri e ndikazongogara nemwana. Pamazunururwa izvizvi mune nguva yakaita sei musina kupinda nemwana wemukati memusha wake? Ndakazoenda naye Gore rino. Mukasvikoitwa chikaranga? Hapana ariko wekuti ndakasvika ndichiita sei, but zvinongotaurawo vanhu zvekuti akasvika vanodyawo ivhu because hakusina ana munhu wechikuru ariko. Saka ari kupona here mwana? Haasi. Haaponi mwanangu kana mwana asina kurapwa, asina kubviswa mhepo yaakagadzikwa paari. Achapedzisira akupunzika achibuda furu zvinzwanduta. Mungaita zvekukotsira so nekuyema yema nemwana wandaona apa apa achipfuura apa. Zvakaoma. Vanhu vangaone kunge akasimba hake asi hapana. Anokuitirai zvimwe zvinhu mwana iye. Anorwara achiita sei? Anongodonha. Akadonha anoita kana 2 hours akangoti zi akangonyarara. Eh, haagwini zvekuti ungati ane pfari kana kuti chii, anenge akangodonha. Pachinondinetsa ndechekuti paanomuka anomuka maziso akazvimba ende anenge akaruma mazino zvekuti chero ukada kumutry kumuvhura haavhuriki, anenge akangoruma mazino. Ndati achapedzisira akupupa furu, manzwa here murume wandati? Ndazvinzwa. Mukaita zvenyu zvekudzungaira zvezvi anopedzisira akupupa furu. Mwana akagadzikwa mhepo isina kunaka. Mwana akagadzikwa zvinhu zvekumusha kwavo. Handi zvekumusha kwenyu izvo. Mwana haana chimiro chakanaka. Ndosaka ndikuramba ndichikuomezerai kuti mukaita henyu zvimwe zvekudzungaira zvii. Mumwe musi mwana anotoparara makatarisa. Ndosaka manzwa ndichikuudzai muromo upi iwoyo matsinhira mega muchiti akadonha anobva aruma mazino. Mashaya. Makamboonawo munhu mupenyu ane chirwere chakanaka chakadai chekuti munhu akadonha anobva aruma mazino? Kuoma mashaya kawo. Zvikureva kuti shaya idzi dzinenge dzatosungiwa. Haachatauri, haachadii. Mumwe musi haamuki. Kuoma kweshaya kufa. Mumwe musi haamuki tichiita dambe kudai, mumwe musi haamuki. Ndosaka ndakuudza kuti chimiro chandaona mwana wenyu achifamba kuenda apa ndo chinhu chaive chekutanga kuti hazvina kumira zvakanaka. Tingaite hedu zvese tigofara tigodii, asi mumwe musi hatidi kuudzwa nhoroondo. Vanhu vanodonha hatirambi, asi madonhero akasiyana. Kuona munhu achi soko, kuona munhu achiti akadonha wobva aruma shaya idzi. Zviri paari zvinenge zviri zvikuru zvakamutsikirira kudai. Zviri munzeve. Hakuna munhu mupenyu anoti kana apunzika apa tomboti arwara, chero kune vamwe vaya vanonzi vadonha vaya vaya, wobva aruma shaya idzi. Mumwe musi haamuki. Haamboiti weti kana adonha. Zvese zvandakuudzai zvekuti furo nechinyi zviya, kana mwana wenyu akasabatsirwa zvakanaka zvinopedzisira zvasvika iwo. Netsvina netsvina anopedzisira aita marwariro aya ekudonha ekuti munhu anobva aruma shaya, anopedzisira mumwe musi weti netsvina zvese ipapo hakuna munhu. Zvinonzwisa hazvo urombo mbuya, asi vadzimu vekwenyu nesu madzisahwira tichakubatsirai. Izvi zvinhu ndezvemumusha mavo izvi. Munhu mumusha mavo mwanangu makaoma. Nyange wakapinda hako imomo ukapihwa mwana, ndosaka ndakusvika mukuvhunza baba vacho kuti ndaida kuvatsanangurira zvinhu zvizhinji pamusoro pemusha wavo. Zvinhu zvikuru pamusoro pemusha wavo nezvakaitika kare kare mukati memusha wavo. Mune zvikomana ka zvinofamba mumusha mavo zvavanopota vachiturika pavana, chero vana vakomana chavanoturikwa. Ive dai baba vakaita navo mwana uyu dai vakanga varipo, iye zvematare acho akutoramba achiuya kudai. Dai vanga varipo apa, ndiri kunyatsovatsanangurira zvese zviri mukati memusha wavo. Naiye wacho ndomunzwira urombo. Naiye wacho ari kudzungaira, chero musimisa ari kutambudzika. Asi chiri kumutambudza haasi kuziva kuti chii. Haasi kuziva kuti zvinhu zviri mukati memusha wavo. Nhasi zvaakutevedza ropa zvichinotambudza mhuri. Mwana akagadzikwa mhepo kare kare. Kana ndichiti mhepo handisi kutaura mhepo inovhovhota kudai. Ndikutaura zvinhu. Vakomana vaya vendebvu vaya. Unovaziva vakomana vendebvu? Vane ndebvu dzimwe dzakarembera kudai. Vamwe vaya vanozopota vachivata nevakadzi vaya. Vamwe vaya vanozouya kuzongogara pamunhu badzi paanenge angouya, unoziva kuti mwana wako haazviiti pese pese izvi. Zvinoita kuuya. Zvinoita kuuya zvinhu izvi. Kuita zvekuuya kuti aiwa nhasi ndo kwatiri kuenda. Zvoya zvobva zvamupfeka hakuna munhu. Mwana atopunzika. Zvino munozomurapawo nei? Anozongomuka ega, tinongogara kana adona. Anoita nguva yakadii akadona? Dzimwe dzenguva eh, kudhara achitanga aiita kana 30 minutes na 1 hour asi iko zvinezvi time yanga yakuita ichiwedzera. Eh. Akuita nguva yakaita sei asati amuka? Ah, zvekuma 1 hour 45 minutes 2 hours tee takangogara. Anenge akavhura maziso. Anenge akavhara maziso but iko zvino manje akadonha handizivi ndingati chii mungandibatsira eh, akushifa like zvezvo akudedera eh. Komazino anenge angoruma akadaro anenge akangoruma akadaro saka izvi zvakatanga mhai mhanje zvekudedera izvi zvakatanga mhai mhanje mm. Asi mwana uyo ane nguva yakadii achizviita? Akatanga gore rakapera ndopazvakatanga. Svika nanhasi maishaya vabatsiri. Eh, taimbofambawo asi ini pazvakatanga ndaingoti ah, zvevana pamwe kufendawo pamwe zuva riri kupisa kuchikoro ah, uzomboziva ka unenge uchingotiwo zvemwana hmm. tichimboti pamwe inzara but ha ndakatozoona kutoti izvi zvika izvi zvakutowedzera zvakutoita serious kusvika ndakauya muna March this year because taka kuchikoro vakapesera vati ngaasachauye kuchikoro nenyaya yekuti akungodonha ende kuchikoro anga angodonha kuti pazuva akadonha makuseni achisvika pabreak odonha asati abuda kuzi kuchikoro vanoenda makuseni hmm. vanozobuda kuchikoro na5 hmm. saka time inenge yakareba e saka kuchikoro vakapesera vati ah, zvanyanya ndopandakauya tikaenda naye kuchipatara aenda kuchipatara tikano akanotorwa matest achida kutestwa pamwe anorwara chirwere chakaonekwa but pasikani yemusoro haana chirwere chakaonekwa zvese zvazvingori right hmm. tikadzoka naye kumba akanzi hamuna kuenda kuchipatara zvikanzi tipeichi maresults ma mm. tikaenda nazvo zvese shuwa mwana ari right mm. saka vanochingomhanyawo kumasowe ukambonzwawo kuti odai pfugamai pana sekura mm. saka kumasowe vanenge vachiti chii vamwe vanongotiwo imhepo yekumusha vamwe vanongotiwo ndezvemumaraini hauzomboziva zvinhu zvacho zvinenge zvakawanda Vakati mhembe umusha wangani? Enda kumwana. Vanongoti ada kuenda kumusha kwavo mwana akudiwa kumusha kwavo. Anokuti ada kuenda kumusha kwavo. Mwana. Unoona mwana. Eh unogara naye semwana musikana. Vakuru vanoti achiri mudiki. Kumusha kwavo kwasara ani? Kumusha kwavo kwasara vana vakazvarwa vari three. Vatatu. Vatatu. Saka mumwe wacho mukuru ari mhiri ari kusouth then two eh, ndo vari kunoku kuzimbabwe saka one wacho ndiye anotonzwisisawo wepakati mm. uyuwo baba vacho uyu ah, kana kutombobvunza vanhu vakuru hakusisi Ini mai vacho ndakatozotanga kutaura navo gore rineri muna March imomo ndopavakazoziva kuti kune mwana ari kunze but havasi mai vacho chaivo munin'ina wamai vacho eh. Eh. Saka zviri kureva kuti dzinza remwana uyu rese rakapera. Ah, ini ndinganyepa kuti ndinoziva zvese zvemumusha umu vandinongoziva ndivo ivava Nambuya vacho ava ndisati ndasangana navo vaingoti vada kuzondiona kuti vazoona chi muzukuru wavo vanogara kuBotswana. Eh. Munin'ina wa eh munin'ina wamai vacho. But vamwe ndoona kunge hama dzasara dzizhinji ndedzekuna mai. But dzekwana baba ah. Iwe dziriko hama. Iwewo ndiwo usiri kuzviziva. Hama dziriko. Ini ndiri kuvaona pana hama dziriko. Iwe ndiwo usiri kuziva ndaa nekuti haugoni kufamba uchifambira hama idzi kana kuti unoti haukwanisi kunge uri pakati pavo. Uri kunze kwemusha pazviri. Asi hama dziri kupi? Dziriko. Ii, musha uyu wakatakura zvinorema mwanangu. Ini ndakungokuitira kuti ndigadzire mwana wako asi musha wakatakura zvinorema. Mangwana zvozonzi muroora atifumurisa. Asi musha wakatakura zvinorema, handikunyeperi. Vakasvikosangana nazvo zvekuti vakazvinzwa zvandiri kutaura izvi havatadzi badzi kuridza chimbiro pano achibvunzwa kuti vanouya chete. Vanzi vanotokufonerai vachibvunza kuti ko chii chauvaita. Kuno kana kuno vanouya. Ndava nekuti nyaya yandinoda kuedza kutsanangura pano hapana asingaizivi bamumhuri mavo. Kuti mumusha medu makaoma hakuna asingaizivi asi nhasi nekuti uyo mwana uyo ari nechekure haasi pedyo apa zvaakuita sekunge asiri kurindirwa asi zvinhu zviri pai iwe sezvo uri njengambereko sekufamba kwawaita chishingirira ubatsirike mwana wako abatsirike Sekufamba kwawadii? Kwamamboita. Kwawangoita. Sezvo uri muroora hako. Ha? Dai baba wacho vanga vagara apa nhasi. Vaizvinzwira. Zvainakidza chaizvo. Dai nhasi kwamusha kwako kwawakapiwa mwana wako inenge raitozonakidza mberi kwazvo. Asi ndinozviziva kuti muromo wangu iwe chero wambonzwawo padiki pandataura ipapa apa ndatokonya. Kana vachida kuuya vanouya kuzvinzwira ndini ndazvitaura ndoramba zvandataura. Ndoda kutotutsira futi. Pamusoro pezvandandichitaura izvozvo ndinoda kutotutsira. Hanzi nyaya yatadii nhai yakuda ana baba vemunhu kana vachikwanisa kuifambira vochiifambira vachiuya kuno kuna sekuru. Nyaya dzavo Vanouya vega ivi. Uyo anotaura navo kuti kudini kwei iye akatadza kuti uya navo pano. Saka zvaakuda ivo kuti vachiuya. Vachauya vega. Hatisi kumutuma kuti anovadeedze izvo. Nekuti handitokwanisewo hangu kusvika ndichiti nhai. Ndosaka ndiri kuramba zvo. Nondozviziva. Ndosaka mamwe mazwi ndamasiya. Asi chiponesa mwana wako anopona. Une mubvunzo pazviri? Hanzi yangu yenye mubvunzo kana mune mubvunzo bvunzai kana mune zvichemo chemai. Handina hangu zvichemo ndicho ichochi chana changondiunza pano kuti mwana uyu andishungurudza nekuti auzombozive kuti paachazodonha achazodonha achazoita sei kana kuti achadonhera pakashata obva azongoti zii. Ndozvihombe zvandafambira sekuru. Ah, ichokwadi dare racho rinenge riri guru harinakidze kune munhu akabereka nekuti mwana anongopunzika hazvinakidze izvozvo mumwe musi hauzivi kuti anopunzika achiita sei asi hey, nyaya iri panapa Robert inoita kunge diki ndaa nekuti varidziridzi chaivo vemusha havapo. Asi tinozotaura hedu tichingosiyawo peukama nekuti uyu muroora anga ari mumusha. Asi dare riri mukati memusha uyu rakati kuri rine vakuru vakasiya variita nevamwe vakaparara. Nekuti zvinhu zviya ndozvakutambudza vana mumusha. Haasiriye ega mwana ari kutambura mumusha. Wako. Nyangwe nevasara vacho nhasi zviri kunzi vanga vachitaura kuti vakaberekwa vari vatatu. Ndikavaunganidza apa ndikavataurira zvese zvavanosangana nazvo zvinonobatira nezviri pamwana wako kudai. Choita chinhu chimwe chete. Asi zviri zvinhu zvakabva zvaitwa nevakuru mukati memusha. Musha wavo wakasviba. Wakasviba. Une mavhu nemarara. Kutsvairidzwa marara kudai. Asi ndichaona kuti ndoisa mupatso upi pakati pemwana wako nezviri kuitika mukati memhuri kuti aone kupona. Izvi zvinhu zvione kupera izvi. Nekuti anoramba akamomoterwa badzi. Ehe kumusha unogona kuenda naye. Ndatoona kuti hakuna kana nezano rese. Ukanzwa musha kunzi kwasara pwere nhatu badzi kana mbiri apa totoverenga kuti mbiri pwere badzi vanhu vakura havamo vekuti ukaturira mashoko kuti aiwa musha uno wakazofamba wakazodai wakazodai wanokwanisawo kumira neni hamuna saka indangozvisarudzira kuti regai ndimire naamai vavo nemwana wavo basi ndizvo tinotenda ndozvitoripo mwana haangafiridze vakuru mwana haangatambudziridze vakuru ini pangu ndapedzei. Mune mubvunzo kana chikumbiro kuna Changamire pamusoro pemwana? Kungokumbira kuti arapwe. Zvese zvataurwa nachangamire. Gamba zviya mati makazororwa? Oh. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.